Right, down, brother. That is a logo. Zakari. Mabokubame. Nianganda ya pani akatanga muna Ndisipo. Tito akatora mwana wangu pamba pamba achimusamutaksha kumake. Kwabva kwabuda nyaya yekuti Tito kudana nemwana wangu. Inini ndabata mwana wangu ndabata ndova. Amaiwa Tito ndobva wauya. Ndobva watanga kutukirira vanhu. Makaripota nyaya yenyu mushishi. Ndoma ripoti ndikaita. Inutsana kwatozokupa mukana. Makaripota mushishi. Andaita. Uyu akatora mwana wangu aranda tsikira munoita tikaita anzi kwatora mwana wangu aranda ichi ona zvibvuma ane makore manganyana ane 17 alright tokusvika 20 alright saka imakazviita sima ikachidzokorera kumanyaya chitsina mure nyaya saka yadaro nyaya iyi amai vaTito vakabva vakachitukirira vanhu vakabudisa nyaya iyi. Inini vandati kuna Tito mwana wangu ngatisiya basa. Amai acho anonzani? Amai acho anondzidza irungano. Ndobva ndati mwana ngatisiya basa. Mufunga mwana ndagara naye 4 days. Mukadzi waTito ndobva ashedze mwana wangu ndobva aenda pashopu pake titori panext. Mwana ndobva adzoka ndobva nditi mama ndidzokere pabasa. Ndati inini zvozotaura hangu mangwana inini handidi ona nyaya idzi mwana wangu kwadzatanga hakuna kwadzinoperera. Padaro atezvara vaTito vakabva vauya mangwana yacho nevabva vauya nakandisipo ndaenda hangu kumvura ndoda mhanyirwa ndikamwana kana 10 years ndobva katiti musaende kumba kuna agono vane demo vakuda kuti kutemai mimi vari kutema zvigubu vadonhedza dara rechibage mamusisina hazvo chibage nedara remaplate vakatema poto yangu pakapwanyika 6 madinner plate nemakapu 4 ayo zvazviri panze padara vaitema nedemo dara rakatema demo rakadonhedza zvinhu zvazviri padara inandira kuenda kumba kwezvigubu zvazvinomvura anzi vachitema nedemo vanhu vobva tongoti nezvavari kutaona kutemani chigara ndagara pamwe amaiguru vangu so pandakazoona vakukwidza nemotikari yavo kumba kwavo ndopandakaenda kumba inini ndasvika zvazvotaurwa zvezve ndikamwana ndizvo ndikasvika zvaona zviripo ndobva zvanzi nevamweenda kumapurisa ndobva ndati kwadoka tagara Tito ndobva azoya zvanzi gogo endai kumapurisa ndati andoenda hangu mangwana agara futi ndobva azoya anzi gogo ndafunga zvakanaka inini ndanangoti hangu ndorifanda monyora zvinhu zvenyu zvadisiwa nani natezvero wangu Tito ndorifanda hangu kwamuri ndainditi gogo kubvira pese ndorifanda hangu chi asi mamuna kukamera mwana hamuna yekukama chichenyu anongonditiwo gogo asi chichenyu ankwasha nkwasha amkwasha ari nkwasha kudara hamuna kukamera atini ugogo ndokuita nokuziwana kugara mugara hamuna kukama ndakakuvhurirai audio yenyu muchitaura kuti pane kukama munonzwa sei hausi wakachitimera ava ndamayana ichimbomirai ndobva ndaita sei ndobva ndagara zvakadaro mwana endu paakabva adzokera kubasa ndobva azosiya futi chi ega basa ndagara naye mazuva muna July momo ndipandikaona mwana akungosarudza tekudya ndandati iwewe uri right here wewe
ndobva ati inini mama ndiri right nandamutumira sisi wake ndobva aramba kwawo kana ndatuma mumwe wacho aitamba naye usisi wake futi ndobva aramba kutaura ndabva ndaendawo kuchechi ndasvika kuchechi ndikati inini madzimai mwana ari kumba kwanzi kumuona zvakanaka ndikuona unge zvinhu zvisina kumira mushe madzimai abva ati azvishuwa zvakakwana zvakadaro asi nhumbi nemwana wenyu ndiye muri kumomuridzi ndandati right zvandimozoya naye kuchechi ndozomumudza chokwadi mwana ena namutande chechi ndobva aramba madzimai ase zvineyo ndobva wazoya pamba pangu ndandati chimuyeresai madzimai waye ndobva muyeresa pakamuyeresa ndopakamubvunza kuti une nhumbu zvanzi nhumbu yacho ndeyani handi mwana yani padatanga kuchena ndopakati aiwa taura nhumbu ndiye murume womuridzi ndopakati nhumbu ndiyatito mwana wepa akangodaro achikubva pakira vanhu vazokubvira ndamuona akabva atongoenda pakaendawo nandati ko madzimai nyaya yazofamba sei zvanzi nhumbu ndiyatito ndikati ngoni tito wacho atori munext wangu wani mwana yadarirei ndava ndadaro hangu nandaona akoma atito ndava ndaushedza vari 2 nandati uyai kuno auraita manyanya yakareba mukwasha wenyu mamona akurora mwana asingabvume kuti arora ndouikwa kutito imi makapfanyirwa zvinhu nani nagonu natezvara tito agonu ari kubi iwe mhosva yako inoita mombe dzinosvika 7 haubude muno usina kutudza dzimwe mombe dzinowanika kugara yapa baba dzimwe mombe dzinowanika sei kubvira mangwana wazona tuta kubvira mangwana uchipedza apa kapa unobva uenda pasera apo wogara handii ndizvo muno tikapedza kutonga munhu anotora under age pane vanhu vane under age iri mukati muno garaiso agoni mune vanhu vane under age ngavapinde mukati kana vari vakomana varume mohamakurega kuti vabude panze nokuti vanozotisa tiri serious panyaya idzi ngovharai musuwo vari panze vapinzei hatisi kutamba idzi nyaya hatisi kutamba waizo nyaya yako taurisai mukuru handina kutema mudzimu makaita zvandakaita amai avo vakauya kumba kwangu kumaini kwangu kumaini vachifamba vachipfuura vachienda kumba kumwana wavo nhauya vaitaura inini ndiri mumba havana kuzoti inini ndiri amai avo vaitaura kuti inini wangu mwana anototorwa chete wangu mwana anototorwa chete pamusaka pei ndokubva ndabvunza mukoma wemwana wangu ndikati mwana wangu achipfuura pagongo uri panze zviri kumboreva kuti kudii zvikanzi wangu ndiye anoenda ingomwai zvare ndozonzwa mukoma wacho akutaura mai zvikanzi iwo ndechi yemwana wenyu ndikati zvakanaka ko vaziva sei kuti mwana wangu haazvare ko murume wacho pane kwaakambodhemenjewo here mwana kana kuti ivo varikuda kuti nditore mwana wangu ini ndindochimuba mimba timi mai paumbawo manje ndozindakutaura naamai vemwana nemukoma wacho kuti vari kuda here kuti ini ndichirara nemwana ndimube mimba isu kwamangoenda hatibvumirwe mutemo wakadaro ko izvo zvabva kupi ndokubva ndanyara ndokubva ndadana amai avo vane vana please nepanzi ndokubva ndadana amai avo ndokubva vauya pamba pangu ndikati nhai mama inini ndikudziwo nhau iyi kuti iri kufamba sei zvikanzi bamukuru kana nyaya iyi ichidai regai ndichaita sechagadzirisa asi kunyepa kuti vanhu ava vanodanana ndikati zvakanaka kubva taparadzana kubva takuudana ndokubva navava takuwadzana mataurirana tataurirana vataura kuti mwana uyu handifunga kuti vanodanana ava vachindirambira ndokubva ndaenda kumusha kwangu kwamureva ndanodzoka ndakasvika nemwana wangu mukomana ndobva ndati ndida ndiriwo hanzvadzi yako zvikanzi haasi kuoneka asi ari kunzi ari mumba ndobva ndati kwasingabude chii ari kurwara here ndobva aenda kubva anomita kubva anomutora mwana uyawo anomutora mwana uyawo anga akabata mushonga achida kumwa roga ndikati kuna iwe mamoyo chii kuti unwe roga zvikanzi baba hondo yaiv yaita sei yanetsa nhasi zvakuda pachena
amai vacho vairamba kuti mwana wangu hadanani nani nachitima, saka inini zviri nani aite sei ndife zvangu, mwana uyo akuzvikovera basa. Ndobva ndakaenda mbuya vangu ndikati taurai nemuzukuru wenyu. Ndobva ndakaenda kumba kwavo avo nemudzimai wangu nemwana wangu. Ndobva ndanobvunza ndikati amai nyino uyai titaurirani kuti tinzwe kuti chii chiri kuitika. Munoziva kuti nungu ukaisvosva, nungu waisvosva inotodhuruma, asi ichiziva kuti munhu ada kundiita sei, ada kundidya. Amai ava vakangobuda. Ndobva vaenda pane chitoro tikati aiwa ngavabude titaure. Vakaramba. Maenda kumba kwavo pamba pavo ndakanga ndakamisa murodi. Ko imimi maenda nyaya yaisiyenyu amapinda papi pokuti mukwasha akuita zvinhu zvake shungu yemwana abavoroka nyaya baba vasongotaiva nyaya yabuda pamudziyo yekunhu vakatema but baba munoziva kuti shungu yamuita uya uchibvunza panapa abvuma kuti akatemedza mwana wavo hatimazivi. Saka inini zvamaida kutsvaga pese apa maida kuti zviitwe sei. Inini chakandirwadza, munoziva kuti mambo kubereka kunorwadza. Mwana uyu inherera akasiyiwa ine 4 years, nhasi unoonwa mushonga. Inini ndochema kaviri apa asiyiwa naamai. Apa maida kunanga kunani kuno here kana kuti kuna amai. Ndaida kubvunza amai apo. Ndafunda chii kuti ko zvamaigoramba inini mukwasha mudiani zvakadii ndinonanga nemukwasha ndokuti ndiani akaza mwana wangu ndiapo kuti mwana wapi aiwa mudowe mukamnangagura vakati 4-5 ndizvo inini maida makanaka kuno ushu nokuti ndokunochumudzei ndiwa kuti mwana wangu ati apa dai mukanaka nouyu uyu maaka paita pachiko kuna amai ava kunyange mwana wakanyengwa naiye ndosa chakandirwadza vakamboramba pakutanga. Ndivape mazwi mairwadza nokuti mwana aitorwa anga ari mwana under age ndizvo ndakutokubatsira. Aiwa anhu handisati ndapedza kutaura. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndakaavhoida kuti mukuwasha wangu agare zvakanaka nemudzimai wake. Kumurambidza kuroora handina kumurambidza. Inini ndine vakadzi vana. Inini peche zvangu kudzinza kwedu kwamangwende tinobvumirwa, iye idzinzoore kwake. Saka chakandirwadza ndechekuti uyu mushandi wake iye mukuwasha wonaka iwewe uri kupinda paunda age zvichida kuvhara ipapo kuti asapinde mumhaka. Aiwa ko munhu nokumidza kumubatsira kuti chokukumidza kumba mhosva yake asi makakanganisa kuenda pamba pamunhu akakanganisa. Hongu ndakakanganisa kuti ndakasvika pamba pawo apa handirambo tikabvunza vanhu vari muno mese kuti panyaya yekutaurwa naagono pamidziyo yakatemwa munofunga ndiani akatenga nyaya iripo ndeyekuti baba vakaita kushuku dzebhuku dzekudambuka makumu havaifanirwa kurwasha nje yemwana. Amai avo vano mwana wavo mudiki akadhemedzwa mudiki ndo vaitofanirwa kutorwadziwa zvakanyanya ndokuti baba vakapinda pasi penyu mukwasha wenyu ndiye akaita kuti ndimurwadziwe ende ndiye akarwadziswa futi amai avo. Saka mamusina mukana wekuenda kunotema zvinhu zvaamai avo. Imimi makatadza 100% ndokuti vakapinda pashanje zvakangofanana nekuti dai mamuri mwana msikana ndotadzafanakatsara chiti kudii munokwanisa here kupinda nemukwasha wenyu mugumbezi hamukwanise. Saka izvozvo ndozvinokurambidza kuti musatonge mukwasha kusvika papoindi yavakasvika. ndakambobvunza agoni ndiani akabereka mukomana vachitima amai vake adzimai vachitima ndo vane mudziyo amaifanira kunoparadza akaenda kusirika munhu akakutadzirai nini ndou muri ipapo ndiri kupanzwa nekuti ndingapindura here handitika chiri kundinetsa ndechekuti ndakaparadza rini midziyo yavo. Iya lekuti kuparadza mudziyo yakaparadza muna December. Iya mai manje pakudanho mbi kana mameno imi mangurisa makaendapo kwangu makaratidzwa kwamba kwangu zvavakaita. Makangoparatidzwa makaone
neimba isina kuturikwa denga ndiwo akabvisa denga racho vakasiya vatema dhishi rangu rinopinda mugomo 6 riri kutobvisa vakabvisa vakakwatanura kudai so nebasa aiwa zveshuwa amai angu vakabvisirwa kubvisirwa vakabvisirwa kasi vakaripotere polisi ndozvine basa pane nyaya dzatinofamba nadzo mudarika kuti nyaya isimbe isu tokodzongorora futi makaripotera makushiwa denga bozi inyaya hombeke kana kuenda pasabhuku handisati ndaenda nokuti inini ndandisiri kumba pasabhuku ndandisiri kumba mwamuri kupi kubva pawakatidzingidza pacho pawakaita kundimhanyisa vachida kundirwisa ndakatiza ndaitogara kunonzi kwamo bvunzai kana toshiba kuzviziva ndiraini toshiba kana asunga ngaado kana achida kuwitnesa ngaagara apa nemuchachi basa rake kusunga vanhu kana akuzoita witness akutokanganisa unowitnesa here nasingazivi unowitnesa here chimira kana usinga witness nyaya aiwa wakasunga ndiani unopinda vachitaura nyaya yavo ndobva ndadaidzo ndavakushanda nokwamavo ndakabvunza mai avo kuti mupurisa ari kuita nyaya iyi ndiyakobvati vazhanda achibatai vazhanda ndobva vazonzi hamugoneni kuvabatsira amai ava kuti vagone kusvika kumba kwavo bcause paita zvekutandaniswa kuri kunzi hamugoni kusvikika nemumwe muccw anogara kuri kunzi vakatandaniswa amai avo goni kusvika ikoko kuda kuti inini ndiri mupurisa wamai ava ndakashanda nyaya iyi yaitwa kana munhu adzimba pamba nemunhu nosakazomambopano vabvunza kuti makaenda here polisi votanhu vachitiza anomupotera kupolisi iwe kadano munhu anopotera kupolisi ndomunhu akanza vanhu vese anenge achatimisa kusabhuku makamuudze polisi ndakaenda kusabhuku asabhuku atawa ndichairman kunai masabhuku ndakavaudza akati nini handizvikwanise unoti achiwai havana kuuya ndiwo anonzai nonzi amaria maria Maria Maria. Polisi ndakaenda polisi ndobva ndibvunza kuti mune ukama here naguru ndikati handina ndobva ndipaya ndobva ndichitora inonzi peace order saka taifanira kupinda kukoti musi wa4 aiwa peace order inopinda pati amai anga vogara agona vaifanira kutanga vasungwa ndozipa mutemo chaizvo peace order inozotorwa mushure maende taenda kui bcause hatingatangika kutora peace order munhu ini ndichigara pansi ndinosungisa munhu ndatiza pamba handizvozve taura chakazoita kuti nyaya iite zvepeace order mai ava vane kakusatsanangura kwavaita kanaka kumapurisa mapurisa akaitora nyaya iyi light kana niniwe pakutaurika zvese ndakutojekerwa izvezvi mai ava matauriro vakaita kupolisi vakataura nyayawo zviri light mapurisa vabvatora light vati no vanoda kutorwa peace order havana taura zvakajeka nekuti hamuna kushanda kunge mashandiro pamunhu muno tinokupisa kuti wabudisa information kumapurisa nokunyengetedza isi hatisi kunyengetedza kamudzimai tinoda kuti atipe umbowo nokuti hatingaripise murume uyo kana akapfuruna mombe nembudzi handizvozve kasi hatingamupe mhosva kana amai asakuripota nyaya yepolisi ndinzwisisei hatitoda kusanganisa nyaya pano peace order nokuripota kuti ndapokugara zvakafanana here zvakasiyana katatiza pamba pangu munhu abvisa denga ndotora peace order yakandiri munhu anosungwa kuenda kuchireko ngatiwirirane nokuti tinobatsira vanhu panavo chichinotanga ozitiraitika mudharaunda saka ndakutora peace order hapana here zvimwe zviripo zvinoda kugadziswa first mapanzwa amai handisi kuti hamugara pansi nokuti nyaya yenyu hamuna kuita zvakanaka aiwa zvakanaka ndakaita nokuti ndikasvika kupolisi ndobva nditi svamukuti ndikechi2 ava vatogona kuti tinovasunga handiti mopinda navo mukoti handiti utobhadharisa faini wodzoka kumba vanogona kungokutemai nedemo chingogara matora peace order kesi haina kujeka here nokuti ka ungatorere peace order wabva mumba kuna December
mimi ndoza mnaenda polisi mnaanza peace order denga asili zvo mnaenda kukoti ando takisa denga peace order inozouya kuti tigara zvakanaka kuize threat kama waona ujeda panda kuongororwa ikaba isusu chatumira vanhu muferefeta futi iko kwamoko kwakwa dragon tonzwa kuti zvesho kana makapunza baba muno mabusha mitu kwezi mombe nembudzi tobvisa mombe yembudzi yechimina chimina kusuku ingari munhu mwakambozviona here amene kuti mambo ndingapindurwa pindura muno manje amugaro zvamukuita izvi munoomberwa kuti muno munoomberwa panoomberwa kana muri mambo kai makati muri mambo here nekuti adzomutaura muri mambo taura nyaya ino mazvi handisi kuziva kuti amai avo kana vachitaura ivo kuti ndakapaza imba yavo muna December ndokuchiendaka kuchipatara ndinotanga ndaonekwa nachiremba kuti ndakupeka iro harisi basa redu ndatini nokuti vari kundinyembera mama haisi poindi baba oraiti ngachipedze nyaya ichinyararawo okudragon iyo ndokasunga munhu kai unoenda nemukurukota redu kubodzi makaenda mega mapurisa moenda naagara munoona kuti ava vakapasa izvozvo handizvo ava tinovachaja pavo vega imba yakatopakaswa zve zvokurunga nobariro zvese but yanongova yanga isina denga imba inge yakabviswa denga aiwa panyarara yamai handiti mazongataurwa namama vanopetuma vanhu vanonoona vanoita investigate kuti chii chakaitika ndibvunza nyaya yemafunzo vanotsaka kumboniko kuti what happened chii chakaitika finish tichibva kukoti ndikati ndikuenda amai vari kukoti nababa ababa vakapuwa samoni nokuti vari kudiwa koti here nonyaya iyo mamai musi wa4 wanzi wakasina kusamonwa handisingazivi papa takapiwa date musi wa18 August vakasamonwa here munodzoka musa 21 nyaya yenyaya mukudzoka musa 21 inyaya yekuti makaenda pamba pevanhu muchida kuita se chirwisa kana takubatai nemhosva zvati kuti ane zvazvo azvibatirwa kuswera mangwana ipapo tichitangana nemi nhasi kana musina vane mota ka mangotipa zvinakira kana kuti mwana mombe mbiri nembudzi mbiri unosarudza zvaunoda nokuti ndo zvakamirira mukomana wedu deputy sheriff kunorova vanonetsa vanorwisa vanhu aya tozoona kuti vanorwisa sei aiwa tatisu tati hamuna mhosva hamuna mhosva pari zvino hamuna mhosva svika musa 21 hapana kuipa iye mukomana mabushu hamutorwe mwana mudiki amai mimi munefa kubatsirisa kamukaita kai tekuenda kutukirira baba muchiti mimi mwana wangu wanyongoma handina kana kutombotaura navo nezvazvo hamuna handina topika kudaiso handina enda kuchamani unosaina mombe dzako 7 tokupa masitadzo Sukanana. amaidi azokuona musatendwa munodzoka avo vagona atakupedza navo pane pataona agona kuti makazotaurira namambotenga matukirira miti mwana wangu agona vakuti inyaya ipi yamuti anezvo that means agona nyange vairwa shenzi dzemwana wavo kasi pane kaelementi kekuchengetedza mwana wenyu kanga musingaoni kataramba muno kuti varirwa shenzi dzemwana mwana wavo maanda age mwamai ake pavakabvunzwa nenyaya yemwana wavo kuti mwana wenyu makamutukirira kuti mwana wangu ingomwa kasi aibva kudana nani vakaramba kuti kungotaurawo handizvo zvimaziwa zvataurika agona tinovada nokuti ndo pane mviro yenyaya yese amai kana vakazviita tikuvabhadharisa vanobva vaenda kuti kuseri kupi aiva ndati please pamunodzoka musa 21 kana mune chibatsiridza kwamaita mwana wenyu mini kuti aende kumurume kumwana uyu kasi une mabhasi une chinaimvani une takshop une chii
komwana waishanda pai kwauri takishoko saka ndo zvamaido isitira kuti tigadzise tsika ipere munhu mubereki kana achikonzeresa mwana kuti aindonorohwa tinochaja izvo muno mabushu hatirodze vanhu ukudhirago ndakakubvunza zoti mambo wangu ndimusana izvaunogona kutaura iva inzvimbo yekwabushu tikungokuchaja muno hamunzwako mombe nembudzi wanzwa mombe 3 madamages wakanzwisa ina yaamai wakangasa mwana wako iyo amai ega andizvozvo echishanu kudzorera mwana wechikoro wapanzwa dzadzedangani 6 era 6 nyika wamambo ikupedzisira 7 enda wasaina kudaro mombe imwe chete handida kurerutsira mufano ne 20 years guy mombe imwe chete ndiri kuchaja 200 ivhereshi dziri 5 1000 andizvi mbiri dzokupedzana vada kuti ma 250 ivhereshi une chimutututu unobhadhara sei mupei first 3 months mombe 3 momuzorodza momba 2 months mombe 3 saka 6 toda kuzorodza tokupa dzimwe 3 months obauya kupedzisira chisika takapedza une chichemeri ungwanisa mombe ngani pa 3 months 3 months hanzi mombe 2 ko dzimwe 3 months ungwanisa mombe ngani 2 dzimwe futi 3 months tabva ipapo 2 hanzi 2 9 months wakasaita izvika chisumuka unogara joina abi yako anodya zvinhu zvisati zvadondora enda sero preparation list yacho munai ezvinhu zvinodiwa iwe kana wabva ipapo kuwa list yezvinhu zvepreparation obva waitirwa handiti somuka inyama regai ndikuudze amai amai chitima uri kuti uyai kuno amai ndikuudzei nyaya idzi dzabva dzapfekana saka mambo anoda kubva modzi bvaru rakabodzi mozisiyana amai nyaya dzapfekana kamai chitima havari kuziziya dzapfekana chiudzai mwana kuti aivi ndiani wake garaizvei Tito. Aivi ndiani wake? Aivi ndiani wako? Aimimi. Muudze kuti aivi ndiani wake. Aivi chichake iyanzvadzere chi? Ichi? Isai audio. Kamsore mambo maisa kuti. Kamsore dare titaure. Rauti titaure nyaya zvaira nditi. Dzokai baba. Kamsore dari muntu wozvo zvakaitika ndezvokudai mama ndati aivi chii chake imimi mazirei nokuti ndokuripisai makanyika aiwa ndakutaura chokwadi mama zviripo ndezvokudai mama mbi yangu itagara makore aivi natito kumutupo wangu inini handiti ini ndinera mambo chamofe mukona ndiri muchidzidza zvandiri chihera ari pano mambo saka zvandiri achihera handitika inini matangira akaita nyayokanizina matakaita aiwa ndinondizira zvazviri ndakataura ini ndichiti mwana uyu ihama yangu nokuti mutupo werichi unogona kunge urichi uri umwe chete mambo ndakutaura amai audio ndoiziya yese muri kuiziva nenyaya idzoku zvandakataura pafoni zvandakataura zvandakataura mambo hanzvadzi isati yafa
anzadzenyisa chafa Good. yakati Regerandi tauro Amerika amai ndimirireka munoza tikasema tikazvakanazvikaita maya makuna kuna tikasiya chenderera mvura hainayo tinozvaatowakare tinongotorana pachedu boka toramba chingodzika chete andinozvo makuna kuna haadiwe kana bhaibheri chiya makuna kuna haatese amai ini ndichibata odhi yenyu hanzadzinyisita yafa yakazvipondezva mwari asi mama uzodza aivi mwana wani akataura kuti ndaita vana vangu tu anani kudarweni anani saka mazita ani nani aivina Vincent ani aivina Vincent saka aivi mwana wani inini waunga uri mukama womutu aivi mwana wani iye mutauro Tito mwana wani Tito mwana wangu ko baba aivi baba mamuti mimi baba aivi chanchi chicheni zvokugarisana kungoti pamutupo zvomutupo kana kuti takabereka dumbu wani angalishi aiti ndine rashawa namatongo aiti shawa kuti shawa ndiri modzoka musati 21 vanayo odi wakataura tayo ndinouya handine kukuya mama aivachera chinoera mutupo madaire kuchera modzoka musati 21